Ladies and gentlemen, ndadzoka zvekare nhasi ndine ma-updates emascat. Unongoziva kuti mascat akadai so atechida kuti tingoonetsana zvinhu zviri kutoitika current situation zvinenge zviripo paground. So nhasi tisatotambisa nguva, regai ndingoti new president of Botswana is in Zimbabwe right now. Kutotaura kwandiri kutoita nemiko zvinezvi atori paVictoria Falls. And you know what it means. Muri yeZimbabwe zvatasangana kudai so, kana uchiziva kuti iwewe hauchadi ZANU-PF wakakura nayo, munongoziva kuti haisiri secret. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane. Nyaya iri panapa yakamira yakadai so. President mutsva zvapfuura nepa Zimbabwe adedzwa naSADC chair. But tisatapinda ipapo, pane nyaya yanga iri kunetsa nguva yese iyi. Nyaya yevakomana vari kunzi vakasungwa deputy mayor wepaBulawayo. So ndazonyatsofambira nyaya dzacho. Pari kunzi mukomana uyu akadhimanda $20,000 bribe from an investor. Ndo nyaya hombe iripo. Mayor weBulawayo anga asingazvizive, but deputy ndokudhimanda kuti ndipei $20,000. Vakomana vanenge vachiema haya. A lot of people were asking me kuti salary yemameya vanodyei. A lot of people were asking me kuti saka kana munhu achishanda chinzi ari kansela achipiwa chimari chisingatenge daro anozobenefita pachii. Ndaigara nyikodzavanhu kuti mbudzi inodya payakasungirirwa. These days zvachinja, hazvina basa kuti munhu ndewe ZANU, ndewe Triple C, ndewe party ipi, munhu wese impavha. Chero garden boy chaicho, garden boy wako chaicho izvo. It's just that anenge angowana mukana. Anotoba chero maonyeni achinotengesa kuseri nedola kana nemari shoma shoma. Why? Because mbudzi inodya payakaita sei, payakasungirirwa. Saka ndo nyaya hombe yanga yanetsa. So muri yeZimbabwe tichipinda mushoko iko zvinezvi nyaya iri kunetsa. Meanwhile, President, let me say, desperate president and SADC chair of Zimbabwe, Mr. Emerson Mnangagwa, invite. I don't know what I invite on ndiani, but chatukuzanje kuti president we Botswana ari in Zimbabwe at the moment, right now. Maybe invitation yakauya panga paina masisi mukati, but chandingangokwanisa kukuudzai imimi hama dzangu neshamwari dzangu ndechekuti nyadzi dzinokunda rufu. Dzimwe nguva unenge wakataura namasisi kuti masisi musi wakati tichaita zvakati, but president's office yekuBotswana inenge ichitoziva kuti musi wakati tichaenda kuZimbabwe. Saka zvinhu zvakabva zvangonochinja. Akutouya kuno kundidhuma Boko, brand new president ende munyowani zvechokwadi wechidiki ndiye akapindira aripo iko zvinezvi paVictoria Falls, sekutaura kwandiri kutozviita. And ZANU-PF permanent secretary of information, but vanomuti government permanent secretary of information. Is just that isusu tinongoziva kuti government yeZimbabwe is ZANU-PF. Zvimwe zvese mungazotaura zvenyu kana nharo munogona kunoitirana nharo kuJongwe House kwenyu ikoko. Nyangwe makandivenga kuJongwe House kuZANU-PF, I don't care. But nyaya iripo ndeyekuti zviri kutaurwa ikoko pari kunzi Their Excellencies President Emerson Mnangagwa and Advocate Duma Boko Gideon of Botswana, together with representatives from Malawi, Mozambique, Zambia, and South Africa and Namibia, are now in attendance of the World Children's Day celebrating being hosted by Zimbabwe at Baobab Primary School in Victoria Falls. In short, tungoti in Zimbabwe. Ndokwavariko zvinezvi. That's the current situation right now. Ndo zvinhu zviri kuitika paground. Haisi nyaya yekuti wakavenga nhingi kana kuti unofarira nhingi, but tingotaura zvinhu zviri paground. Inini handikwanisi kukuudzai zvinhu zvinokufadzai nguva dzese, but ndingangokuudzai zvinhu zvinenge zvichiitika nguva dzese. Ndo nyaya dzinenge zichiitika, but ndiri kuonawo maZimbabweans akawanda vari kuti Boko ngaachenjere kurohwa nemazizi. They claim him as theirs. Ngaangwarire ipapapo. Mnangagwa openly campaigned for and now kusanyara, right? Hanzi Mnangagwa akakampenera masisi, but right now ana Boko kusanyara. Hanzi nyadzi dzinokunda rufu. Ndo zvatinogara tichitaura kuti people makava biased munozonyara mangwana, like what you guys were saying madays ema-elections. Kuliend wanga uri biased uchiti opposition ichawina, uchiti chamisa achawina, iko zvinezvo waakunyara. Ndo zvinongoitika like the same. Tingori tese timukunyara imomo tirimo tese. ZANU-PF government iri kunyarawo kuti masisi akadyiwa akazopinda. We are just the same. Ndine vamwe vangu pakunyarawo ipapo. Hazvina basa chero makati hey opposition ini ndingoti yakabirirwa. Zvimwe zvezvo mune mishonduudza izvozvo munofanira kundiprove ka 7 jazvo. But nyangwe ndine nharo dzangu idzodzo ndo zvinenge zvitongori.
vamwe vari kutiwo they are welcome to our Zimbabwean hospitality. Those that wish otherwise are welcome to their choices to make. We have an event to run. Mashoko ari kubuda kune maZimbabweans akawanda. Boko ngaachenjere kutongodyiswa zveusiku, ndo mashoko ari kutaura nevamwe. I don't know why vangakwanisa kumudyisa zveusiku because haasi president kunoko, haasi kukampena kunoko, vanhu vanongodhila nevavo kunoko, ndo vanopedzwa career. But I don't know, maybe kana vakuda kubatsira masisi, but masisi is no longer relevant. Ikoko masisi akatosanganwa naye kana mutaxi mukombi avasina basa naye. That's all I can say for now. Mumwe panapa ari kubuda ari kuti politics one, masisi had no doubt planned to be there. Zvotoda yekwedu vasina ganda hunhu kana nyadzi zvokunzi masisi ndiye anga akaronga kunge achava ari part of this event, but zvakazongochinja. Kwatoona Boko zvongodawo vedu vasina ganda kumeza kuti vakatokupromisa tiri kuyambisa vakati election iri kuitwa vamwe sanongonzi masupporters tichamasvasvanga nekumarova kusiko Zimbabwe kunorwa benzi rikanaka. You know, makaona zvakaitika in 2018 amane shamwari hadisi because of politics. But you know, it's a topic for another day. Tinozotaura nezvazvo zvinondirwadzawo. Mwari kuti the iron here is that Mnangagwa is celebrating children whose future he is busy destroying. We need young vibrant leadership that actually has a stake in the future. Mnangagwa has one foot in the grave. Ndo mashoko amwe ari kubuda kune mumwe muZimbabwean. Mwari kuti I like your approach after the inauguration noises. You had to work an extra effort to bring the men here and try portray excellence relationship. It's a good stunt. Mashoko mamwe ari kubuda kune mumwe. Poor Zimbabweans tinongoisa politics everywhere. Hands children's day one ko zvimwe izvi boy here. Mashoko mamwe ari kubuda vari kutobvunza kuti nai mazimba pari kunzi children's day zvimwe zvomuta ndezveki. Duma is playing with his life, must be careful. These people are extremely dangerous and poisonous. Mashoko mamwe ari kubuda kune mumwe muZimbabwean ari kuti new president woku Botswana ngave very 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 careful because these guys avatembeke. Ndo mashoko ari kubuda, but zvimwe ndezvimwe hazvo. Vana veZimbabwe ndadarika nekumbudzi. Mumwe ari kutaura abudarika nekumbudzi. Amene ndanga achitenga mbudzi here kana kuti anga achiita sei ari kuti yanaka. Advocate Duma shouldn't ingest or take any sip there. Those with ears also use Zupco buses and fit to ferry out kids. Pakaoma madzangu ndiri kunzwa tsitsi. maZimbabweans I don't know vari kunyanya kutyira president munyowani wekuBotswana kuti vanogona kumusvasvanga, but I don't think so because chero ukanzi wamusvasvanga new president yeye ana vice wake and opposition is not yasiyana nekuZimbabwe manje kuti ukanzi makasvasvangirwa leader wenyu vice wacho anenge asara asina dhiri achitengeka ari vice asina zvasiyana manje. kuBotswana kunenge tori system yekuti kana chero makanzi mapedzera president vice wacho anosara ari relevant, anosara ane power achikwanisa kutoataka ani mazvona. Saka inyaya yakatosiyana, it's a different story, but anyway we talk about it umwe musi zvanhasi ngatimboonesa zvinhu zviri pabackground. So pari kunzi pane dzimwe nyaya dziri maZimbabweans guys hi I don't know kuti ndingati chii guys panyaya iyi, but ndiri kuona vanhu vari kupopota vari kuti after Lebanon investment received an offer letter to accused allegedly approached Mapfumo demanding a reward of 20,000 on behalf of 20 other Bulawayo city councillors for facilitating the approval. Saka nyaya yekubulawayo panapa guys, motion muchatondiregerera kuti ndakutodzosa nyaya yekubulawayo panapa ndoiri kupisa. Nyaya yekubulawayo pari kunzi pane 20 councillors dzirimo mucorruption. Akomana kunogona kuti by election hombe saka zvikumeka sense. Investor uyu pari kunzi 20,000 obvious each councillor. Obvious amuzoshayana na mayor nyumari yakawaya yakafanana nditi tongoti munogona ngopuwa kana ma 500 zvingwenda zvakadaro mayor uzosarawa nechipisi chake che10k zvingwenda zvakadaro amuzoshayana yese kuti 1000 ayo azvizobude zvidaro. But pari kunzi nyaya iyo yadaro maZimbabweans vane zvizhinji zvari kutaura tip of the iceberg with city town councils are corrupt and rotten to the core. Simple planning approvals take ages. The obstructionism is a tactic
of extracting bribes mawani wayo, and now they are claiming they were working with 20 councillors. That's a lot of true. Mashoko ari kubudiswa akuzotaura naNiki Mangwana kuti vari kuclaima kuti panyaya yacho iyoyo handidone ndega, ndichadona ni 20 makansela pari kupisa. Amadzadiwa Zimbabwe sekuti akandambozvita kuti munhu wese imbavha, munhu wese criminal. This is Zimbabwe. Munhu wese anoda choko muhomwe, munhu wese ari murarama ari muZimbabwe anotonyora, akatodzidza chinonzi kutonyora. But anyway, I don't know kuti dzungu rekuzonzi you are doing you want to be perfect kuvanhu vanotoshanda necorruption food, ndo pakuzonetsa manje, ndo pakuzonetsa ipapo, ndo pakuzonetsa. But manaka alright, almost 6 months ma-audios achivhayo abuda incriminating himself Chimombe and other Zanoids. Hapana zvati zvaitwa now and then. You and your herald will never write about it because no big fish yacho iri ku State House. Mashoko mamwe ari kubuda kuti chero zvimukataura zvamukutaura, but taane nguva tichitaura nyaya yachivhayo nema-audios akabuda ayaya, but pakazongosungwa ana Chimombe chete. Hamuna kana zvamaita nazvo. Now maakumhanyira muchisungwa tuma corruption scandals tutikitiki, tuwantu tikitiki tindosungwa corruption ko 20,000 pakataurwa corruption ma-millions. Zvakabva zvangovharwa ndozvoti vanhu maZimbabwe kuti but zvimwe zvacho chingosiyai. Hamuna kana zvamuri kuita about corruption. Ndo nyaya iri kutaurwa nevanhu veZimbabwe guys. I don't know, Niki Mangwana munogona kungo ndimi permanent secretary of information dara. Ameno munoionawo sei nyaya iyoyi? Comrade Niki Mangwana ndakutokumbira kwamuri chatochikumbiro kuti ameno muri kupaonawo sei parutaurwa nemaZimbabwe ipapo, because imimi maane nguva but pavanhu vamakasunga vacho vari kunzi havana basa. Comrade Niki Mangwana, I know kuti munogara muchiona panapa, munongokwanisa ngondiudzawo in the comment section. Handisi kukudai kuinbox kwangu. Nyaya iyi komendai pa comment section panondikwa nevanhu. Kana musingadi kukomendai bva maregedza nyaya ndikunyengererei. But ndo pari kutaura kunzi imimi timu renyu rese imimi makaona nyaya yachivhayo nemamwe ma-audios akabuda aya, sei musina kuita something? Makabva mangosunga vamwe, nyaya yacho sei isina kufambirwa? Now mauda kusunga kakansela kaitawo dhiri re20,000, of which 20,000 kamari kadikidiki ichange kai 20,000 kachange kakamari mari shoma shoma kai. Ndo pari kunzi mimi zvakombere Niki man. Anyway, ndisandabuda panapa pane speech yazosiwa na new president of Botswana, Boko. Was nyaya dzecorruption hadziperi, but Boko sekuti ndamuzva ari muZimbabwe. Pari kunzi His Excellence Advocate Duma Gideon Boko, President of Botswana, addresses. The children spoke eloquently, well articulated presentations. They've made their cause. I heard them. They spoke to me. They spoke to my heart. I agree entirely with what you said. Your demands will be mine to carry together with you. The demands were made because we have fallen short, and truly we have. I pledge to you that we will intensify efforts to meet demands that have been placed before us today. I engaged with Botswana Child President, and I promise that I will avail myself wherever you request a meeting. I want children, especially those from Botswana, to proudly say, that's my boy, because I am your boy. Thank you. Ndo mashoko abudiswa na Duma Boko, president weku Botswana. Atambise nguwa ka speech kake kangori gaga sanzaure kutema ugariri kwemkwasha munywana. I don't know kana kwenyu makuzozwa zvonzi takazoenda kuhondo tikazonokurwirai tikadidi dzinenge dzatongo dzimwe nyaya, because hatina mavideo ekuhondo kwacho vachikanda pfuti. But uyu Duma Boko anotaura kuti guys, call me your boy because inini I am your boy. Ndo mashoko ari kubuda kuna president Duma Boko. Muri yeZimbabwe ndambozamawo by all means, ndozviziva kuti handisi perfect, but pane zvandakwanisawo kubatanidza nyaya dziri kuitika masikati ano munyika yeZimbabwe. Handisi kuzivawo kuti nyaya idzi muri kudzionawo sei. I know kuti mune zvakawanda zvekutaura pamusoro penyaya idzodzidzi. Please guys, tell me what you think in the comment section. Kana kuna boy kana ina hangu handina kuya panapa kunokuboha, but ndauya nokuudza zvinhu zviri kuitika muZimbabwe.